Uyu uyu mwana mukwasha wangu kwakaroorwa hanzvadzi yangu. Right. Uyu ndobva auya kotora mwana womwana wangu inini. Ndobva ndikati ah ko chachirudziko ichi chakuitika ichochi. Ndofunga kuti ndisati ndaziva kuti ndiye nyaya ikaitika ndeyekuti iye nyakurorewa wacho akatofona kuno mwana wangu inini waanoita atete zvikanzi no ndino mukomana wangu wandikuda kuuya naye kupi ikoko. Vai vai havasi kutomboziva kuti ndoupi. Ndobva vati ah zvakanaka right. Kechipiri iye musikana wacho ndobva azofona zvakare akati ah mukomana uya ari kuita se ari kuramba kuuya. Ndokunzi no natete wacho ko ari kuramba kuuya nochikonzero chei? Zvikachinzi handisi kuziva. Sahwirawo wake iyeyi ndobva amutaurira kuti iwe ikokuye ndokwaamai hakuendeki ndosaka uya uya ari kuramba kuti handisvike ikoko. Ndobva ndagara ndikati haiwa kuda pamwe vanonyumwa kuti ah, pazvadai regai tisiye. Pasina mazuva ndanzwa kuti pfuma yabvisiwa. Ah, ko vabvisa pfuma? Ndobva ndikachishedza mwana wangu wache mwana womukoma wangu ndikati huya kuno. Ndobva auya ndikati nhai ko ndiri kunzwa kuti uyo muzukuru wangu uyu akabvisa pfuma ndizvo here? Zvikanzi ee. Ndikati ko ukazvifambisa sei kuti utambire pfuma iyoyo? Iwe wazviziva here kuti atete vako variko kuRoswita naMuchakabvu vese varipo paya uri kuzvitorawo sei? Ndanzi ah inini nyakuroora wacho ndiye achabhadhara chii pfuma ndiye achabhadhara kwamama. Ini ah iwe iwe hausi kuziva here mutemo wekuti inini pandiri panapa kana ndikarodza under age inini namukurungai vangu tese tiri two tinosungwa. Ndo chinhu chaunofanira kuziva. Ndobva vangoti ah tinozozviona kumberi ikoko. Ndobva ndaona kuti ah ini zvandiremera manje mhinduro dzandiri kupiwa idzi dzinenge dzokutokatiwa kai. Ndobva ndasvikira pokuti ah zviri nani kuti nyaya iyo iende kuperera kupi kudare ramambo kuti vanditaurire kuti nhasi tinozoita nachino chiya. Masvika baba. Ndapedza. Pfuma yakatambirwa. Yakatambirwa. Makatambira pfuma vari mberi mu. Right, ngoma. Roti kuri kuwirirana nawo kana kusawirirana nawo. Sikapedza ariko nguva. Inini zvekuti ava ndasekuru vamwari. Ndinoziva kuti ava ndasahwira vangu. Imi mati ndiani wenyu? Iwe wati ndiani wako? Ndasahwira vangu. Right, pamusoro. Aiwa ka. Roswita ndiani wako iwe? Haumuzivi Roswita? Alright. Kana wati haumuzivi, chiregai tiunze vamwe makurukota vachapupura kuti kana baba vako chaivo kuti Roswita hamuzivi. Inini pamusoro changamire. Nyaya inoitika baba vake uyu uyu. Rese shoko riri kuitika kwaChimunhondo. Anouya pamba pangu gusi ku ku ku. Baba ndauya nemashoko yakati yakati. Right. Aiwa ndazvinzwa mukuwasha. Ko saka nhasi ari kunitaura kuti ndisaura wangu? Chimbomira pakadaro baba. Asi kuroora ukaroora. Kuroora ndakaroora. Ya, tinotenda. Baba, ndauya mataura mati mapano varimo muno. Ngavauye. Ngavauye tinzwe. Kana pane varimo vanoziva ukama Ngavauye. hwekutaurwa. Unoziva mumwe wangu kupeta muramba unyoro kuri nani. Dzimweni dzenguva zvinobatsira kana kuzoisa chimwe chichemo. Ndisati ndaziva hangu kuti vari kuuya vachati. Right, baba. Ava ndiani venyu? Mukoma wangu. Bowe ndiani venyu? Uyu muzukuru wangu. Zvakanaka, chitaurai ukama huripo tinzwe. Kumusha kwako karoorwa hanzvadzi yangu. Uyu akazouya kuroora muzukuru wangu. Anova ari amai vake. Wazvinzwa? Wazvinzwa here? Awo wazivera. Ah, ndowaziva. Ndowaziva ndasawira. Kana ndaonetsa tinodedza mwe witness. Pari mwana sere nawi. Yai kuti taure tinzwe. Apene. Andisvika iko. Ndozukapedza nguva uchitendereza dare apa mira zvakanaka. Tingatova vese vari kuwa kuwenga handiti? Mira ngati ava kuwenga. Tarisa zera randiri inini nezvavakunditaurira ini handizvizivi. Zvakanaka. Right, iwe unokama naye Diana. Right, taratidze kuti ukama uripo ndo. Inini sekuziva kwangu. Uyu murume uyu ndisahwira wangu. Baba vake vakaviga asekuru vangu inini ndakazozviziva izvi zvinhu zvakaitika kuma 70. Ndokuziva kwako. Mira kwava Diana wako. Ava ndasekuru vangu. Kwa. Alright, vamwe vakusimuka. Mukuwasha wangu. Alright, baba, tipe tsinzi kuti azvinzwa wati tisaura wako baba. Pamusoro inini mukoma wangu akaroora ndatezvara kwouya zvavari atezvara ndinokaka maso apa paukama hwavo hanzvadzi vavo avo vakaroorwa machimunhono vangani vaviri. Saka ndosaka manzwa kuti hanzi kwai pakaita kahunga hunga hanzvadzi vavo ava vakaroorwa uku. Saka ndazoshama nhasi uno ava vauya kuzoroora uku. Ya, maita basa regai padiki diki ndikunzwa hangu kuti vanasaura kudii. Munoziva here kuti mukwasha mukuru mumusha anogona kuita sahwira? Chaizvo. Munoziva? Zvoreva kuti vana vake havasisiri vazukuru vomusha imo. Vana sahwira here? Vazukuru. Mukwasha aviga atezvara. Anoviga. Anenge asahwira here? Kana iwo usahwira ukama here? Inini kumaziviro yangu inini zvinoreva here kuti mukuwasha anogezesa atezvara? Kurevera kuti ana asekuru ava vakava ivo ndo vane chimina chihombe chekutotora mukuwasha vachimuita sahwira mumusha, nekuti mukuwasha haagezesa atezvara. Hakuna chivanhu chakadaro. Zvinhu zvandiri kutaura izvi, asekuru vangu nemukoma wemudhara uyu kule wangu akagezesewa nemukoma weuyu 2007 anonzi Abrod. Asekuru vangu vabereka baba vangu inini gore rapera ndichivaka guva raasekuru vangu inini. Mukoma weuyu ndiye akauya kuzotsvaira guva kuti tiwane kurivaka. Saka inini sekuziva kwangu inini kugara kwese tichitamba uyu ndisahwira wangu. Ndomaziviro yangu. Zvakanaka, tinogara pasi. Right. Ndakakutora ndakapisa wangu uyu. Vabereki ngatinyararei. Aenda kupi? Ngauye apa. Kwete kuti ataura achibva uko. Ngauye apa ndikuda kumubvunza. Because iye iye akachitaura Kubvunza iwe ipapo Right. Naiwe knowledge. Knowledge. Taurai. Rosita ndiani wakoko? Inini handimuzive kubva ndichikura ndine 37 years asinakumbomuona munhu iyeye. Zvanaka. Kutaura chokwadi. Ari kundiramba mudara handiti. Munhu atoda kubva mukubvunza imimi kuti Roswita arikugara kunyika ipi? Roswita ari kuHarare. Ari mumusha mavo ava here kana kuti musha menyu? Ari mumusha mavo. Mava? Ndiani wavo kana chivamwa? Uyu akaona Roswita yehanzvadzi yake. Muzukuru wangu akazvarwa nehanzvadzi yangu inini. Asi ava vakomana andazi vari kuti hatidzizive ndikatarisa uyo atotipa dzimwe history dzokuita kunzwa dzawataura dzewa kuti gore ripi? Sekuru vangu inini vabereka baba vangu vakafa 72 vakavigwa nababa veuyu. Iwe wakazvarwa here? Ndandisati history. Iwe uri mudiki stereka nhoroondo yacho kwaiwana. Izvi izvi ndazozvitsvaga mushure mekunge tasvikirwa nesamoni. Uchizvitsvagira kuti usapoto handiti? Ndozvawanga uchizvitsvagira. Pawazvitsvaga Roswita ona kumunzwa here? Ndamunzwa. Achinzi ndiani wako? Achinzi muzukuru but handimuzivi. Saka iwe wakagadzira kusapota wakagadzira. Alright. Saka akagomera isapo. Isu maonero ataita usina. Zvinogona kupindana kupindana asi akomana vanga vachiti Roswita havamuzivi. Asi uyo munhoroondo dzaatsvaga achiwana amuwana kuti muzukuru. Ndizvo? Ndizvo mamuchiedza kutaura? Saka vamuwana kuti Roswita uyo wamamuchisimba naye kuti ndopane nyaya vamuwana kuti muzukuru wavo. Muzukuru wavo. Iwo unokwani uita zvokuti ndokwachiupi. Ndiri kwachiupi. Eh? Ndiri kwachiupi. Ndokamanoka. Aiwa. Sawa. Tezvara here uri? Unoziva pawatanga kubvunzwa nyaya yaRoswita wati haumuzive statement yawatanga kutaura yazofamba famba nhau ndikabva wati ah ndakambunzwa rozani asi wambombuda pakushanda ndobuda ndakamudi ndakamuudza tinge tibata mashoko matiri ese Kamwe pacho avo unovaziva sana. Ndisekuru vangu. Chinhanho chavanacho kuvillage kwamunhu ndiani? Sabhuku. Sabhuku unoziva here kuti ndiani anoona makuna kuna zvese zvinoitika muvillage? Kumwe kwako havachanzwa mushe vanenge vakurwara ka? Aiwa, havasi kurwara. Kuti zvakutaura chokwadi. Handisi kuhwara. Kuti zvakutaura chokwadi. Murwariro wacho kwauri kubvunzwa ndiwanopindura. Kurwara kwepfungwa. Aiwa, varware pfungwa. Saka zvauri kutaura ukuzvibata sei? Ya zvavari kutaura ndiri kuzvibata. But zvinhu zvekuti isusu mukurarama kwedu mumusha. Kunyepa here kana kubeta? Handigone kuzviti ndezvechokwadi nekuti mukugara kwedu mumusha uyu ndisawira kwangu. Handisi kutaura zvekusawira, ndiri kutaura zvemakunakuna akaitika muvillage. Kutsvaga Mura Roswita akataurwa uyu. Ndozvandiri kubvunza kuti sabhuku avo asi vakurwara here nopfungwa zvekuti vakutaura zvisirizvo sevanhu vanoona zvinoitika munharaunda mavo. Havarwari zvekuti zvavakutaura ichokwadi ka? Ah, pamusoro. Pamwe pacho mukaiti yapera inenge yandidzvinyirira. Aiwa, aiwa, ini ndabvunziwa ndi. Ndofanira kupa uchapupu hwangu sekuziva. Hausiri unonyaya uchapupu hwako taunzwa. Akataura izvo zvimazivi zvinotaurwa. Uyu chiri kumurwadza kwauri. Uyu mudzimai waakaroora unomuita chii iwewe? Mukupaona manje. Isu inzwa mukomana inzwa isu hatisi kuti nyaya yapera kuti yapera nyaya inopedzwa nachangamire tikutaura kutaura kwedu isu makorokota ndokwapera kwachangamire kuchiripo chirega tichivaturira uchinzwa mumaperera ichaita changamire nyaya taakuisiya kwamuri kuti muchiikombera Kuna naamai vane ukama hwekwana urupi hapana here chiupi vanokwanisa vachiziva futi umbowo huri kungotaurwa humwe chete ukama hwana Roswiti huri kutaurwa kuna naamai hapana vauya. Sabhuku hamuna vamwe here vamauya navo vanokwanisa kupupura futi? Vanhukadzi. Vanhukadzi hakuna. Hakuna. Apa tirigai ndingoti inyaya chete yekuti imi makomana zvimwe zvacho musaite nharo. Because nema zvamuri kutaura zvimwe tasinganatozviziva nemaage atiri kutaura. Nevanhu mazita ari kutotaurwa vanhukadzi vakaroorwa mumusha mevava vamutadza kuziva kuti handimuzivi handimuzivi but vanhu vari kunzi variko. Ndiwo neukama hwakutaurwa wacho naiwo wacho saka titi isusu uya zvinotorana neveropa zvinorambidzwa pamutemo wemakunakuna. Singachikudza pamambotenda kuti asingazive maigona kuti tichizviziva manje kuti pane hama dzinokwana kuti vanhu vangani vaviri vanhukadzi vakatoroorwa musha hamana chogunduzi saka maziva kuti kune vanhu vaviri vakaroorwa ikati maimboramba kupisa zvamuri kuita asi dai kwanga kusina wakadai waramba uri pazviro rako iro kutaura dai ndakasabura wega kuti vanhu two ndovabatanidza ukama hwamuri kuramba nhasi saka iwowo ndiwo wacho kutorwa kunzi pfuma iyi yakazongobviswa zvese takaitoramba kuti ah apa pano taroodza kuzvinzwa dzimwe dzezinharo dzamunoita nyaya yekusaziva nekudii but totaura kuti nekutsanangudza kwakuti ukama huripo hwacho uye hanzvadzi tu dzataurwa dzakanorohwa musamira ndopauya ukama iwowo hwatiri kutaura saka zviri pachena kuti uyu aifanira kunge akazoroora nhasi uno wacho waaroora tikuti anzi aroorani amai tikuti aroora chi aroorani amai vake Amai mukadzi wababa. Anzi aroora amai mukadzi wababa kana vakutora ukama hwehanzvadzi dzatiri kutaura dzakanorohwa musha mevavo saka tikuti nyaya dzakaita sedzidzi idzi. Makuna kuna zvatori pachena kuti akatobvisa pfuma uyu. Tikabvuma kwakaita pfuma zvareva kuti chatinongoda kwamambo tingoda kuti tichenure dunhu zvino zvisaitwe chete. Zvareva kuti zvabatwa nezvinhu zvemakuna kuna iri pachena tingoda mombe mbiri dzinouya kwamambo nehwai chena yekuchenura zvatopera chete zvatinenge tichingoda kana taona kuti zvine kodzero yekuti vapfuurire mberi neurodzi kana zvingabva zvatongomira zvinenge zvakubva kwamambo ndovanenge vakutaura kuti kana pato nemwana taona kuti vanhu havachagona kurambana ndopane pakuzoshanda inonzi cheka ukama yekuti tavatendere kuti vagare vese kuti aiwa ngavasiyane vanhu ava tiita kuona kuti vari kuramba vari vese here kuti havacharamba vari vese tichiita kuona zvinhu izvo zvipati kwamambo tinongoda kuti tichenure nemombe mbiri dzandataura nehwai chena chete Secretary, itai murume uyo aifanira kuzounza mombe mbiri nehwai chena kwamambo dzekuchenura chimina chake chaakaita ichi. Chete ndozvinongodiwa kwamambo. Zvinoya rini zvinhu izvozvo chiuno. Iwe wanga usingazivi watanga kuzviziva nhasi asi kana watozviziva kana pane makunakuna makunakuna iwo wazviziva nhasi. Makunakuna kahadiridzwe because pagara panobuda muhwai chena ndeyekuchenura nemombe inoenda kwamambo nemakunakuna inoenda kumoto kuti kunoita chikamu chechiperi zvinongodiwa chete iwe ndinoziva matsvagiro unozoita kuti ndagona mombe iyi mambo nehwai yasara inichakumbira ndozonyaya pakati kusvika ndapedza zvinhu zvangu kana uchikwanisa kuuya nazvo zvese ka one hazvina dambudziko kwati ndamboona chimwe ichi asi ndachikumbira ndozotsvagawo chimwe ichi hazvina dambudziko chatinoda kuti tichenure dunhu chedu zvatei chikoro chikunzwi totarisira rini ziripo wacho